Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe Vanelson Chamisa vazouya vachanyatsokutaura mashoko pamusoro penhau yana Chivhayo, nhau yevanhu vari kusconda maresources, mastate funds nemari yemataxpayers. Vakataura mashoko ekuti aiwa zvinhu zvichazongodzoka bheki kwavari. Sina mina mashoko atekwa naNelson Chamisa pano paweekend. Roti bo subscribe like tina on the bell icon. Tipinda the change radio vanyora vachiti today President Nelson Chamisa warned that unjust gains and deceptive pleasures lead to regret and sorrow. He advises considering the long-term consequences of actions over temporary benefits. He also spoke in riddles, putting sellouts in one basket with the corrupt Chivhayos who both got powers from Mnangagwa. Ndo mashoko anotaurwa panapa naVanelson Chamisa vachiti aiwa vanhu vanongoda temporary pleasures aiwa vachazonyatsokuwana regrets for the rest of their life. Auya akavathreatena akaudza kuti aiwa vakomanaka munofanira kunyatsoshandira mari dzenyu kwete kuti munongowana mapost vana Chivhaya munongowana malinks through ED Mnangagwa mungowana mari dzechimbi. Ndo mashoko anotaurwa naNelson Chamisa achiti vakomana vacharegreta ava. Tiudzeni mafungiro enyu apa pene comment section medu. Musanga no subscribe kulike tinotena on the bell icon.